Alright, tinokugamuchirai mose kune vakateerera. Tinovimba kuti muri kutinzwa zvakanaka. Tadzoka zvakare, asi nhasi ndoda kuti nditaure nezveimwe topic inogona kuti siyane pane dzatakaita previously, but zvinenge zvingokomplementa chinhu chimwe chete. Zvisinei topic yandoda kuti tidzidze nezvayo kana kuti tibate nezvayo iri pamusoro pekuti ask for anything and he will do it. Saka pana mubvunzo iripo ipapo kunzi ask for anything. Saka ndichada kuunderline pekuti anything. Ndichazoda kuti ndipatsanangure ipapo kuti zvinenge zvichimborevei, uyezve iziti kuti everybody can ask akazviitirwa, and anything wacho anenge akambomira sei. Saka ndisandapinda into detail, toda kuti tibva tabatsirwa neBible kuti tinzwisise kuti zvinenge zvakamira sei. Saka ndichambotora in this dimension yandakuverenga nezvayo. So tsamba yekutanga tichaiona kuna John 15, tichaitangira pa 7 verse 7. Saka ndichaverenga both English and Shona. Ndichaverenga both English and Shona. Alright. Rechishona riri kuti kana muchigara mandiri namashoko angu achigara mamuri, muchakumbira zvamunoda muchazviitirwa. Rechirungu roti, if you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish and it will be given to you. Chada mbotanga nombotsanangura ipapo. Saka pekutanga ndepekuti pane a condition iripo yevacho vachange vachinherikina, vachange vachikumbira vachiitirwa. Saka condition iripo ndeyekuti wagara here maari iye achigara mauri. Saka pane nhau yekugarisana. Saka munofanira kunge muchigarisana, uye zviri kubva taura kuti mashoko ake futi akanga achigara mamuri, muchakumbira mugozviitirwa. Saka taita zvinhu zvinogona kuita ngezviviri, zvekuti iye newe mogarisana, shoko rake rogara futi mauri, pava nekugarisana. So unenge uri a person anokwanisa kukumbira akanzwikwa uye akazviitirwa. Ndichazoenda pa ndichazoexplaina kuti kugarisana kwacho kwakambomira sei kana kuti zvinoitika how. Watinogona tichizviparidza kuti garai muna Kristu iye agare mamuri, but kuti tizoziva kuti zvinenge zvichizoitika sei, uyezve kuti ndizoziva kuti ndakagara pamwe chete naye takagarisana zvinenge zvichifamba sei, pava nekutinetsei. Saka ndisandadzika ipapo, ndamboenda pakanzi ask whatever you wish, whatever you wish, kana kuti anything you wish. Papa pane nyaya manje. Zvinoitika ndezvekuti kana wagarisana na Kristu, kana kuti Kristu agara mauri iwe uchigara maari, shoko rake riri mauri, unoziva here kuti hauende kuno ta ask zvinhu zviri nonsense. The fact yekuti muri kugarisana na iye wacho anotokukontrora ende anotokubatsira kuti uite sarudzo yekukumbira zvinhu zvakanaka. Saka patinogona kutoita a problem nevanhu ndepekuti unoona kusangana nemunhu ari munyika asati akunyatsonzwisisa kana zvaKristu, anobva kuziva kuti haiwe takanzi tinokumbira zvese zvatinoda, wotonzwa zvaada kukumbira zvacho zvai zviri nonsense, hazvina kana nomusoro, because hapana kugarisana. Asi kana magarisana, iye pache zvake can control you ende unotokumbira zvinhu zvakanaka. Hapana paungazokumbira zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Saka nhau yekugarisana ndichagona kupa example kuti vanenge vari mudzimba vanombogarisana sei, ende chinomboita kuti vanzi vakagarisana chii. Saka izvo zvinogona kutibatsira ndichitora that angle zvekare. So ndoda kuti ndiverenge John 15 iyoyo pa verse 9. Tada kumboidza kutsanangura kuti chinombodzi kugara muna Kristu iye achigara mandiri zvinombofamba sei. Right. In English, as the Father has loved me,
So have I loved you. Now remain in my love. If you obey my commands, you will remain in my love, just as I obeyed my Father's commands and remain in his love. Right. Ndiverengere chishona. Baba zvavakandida neni ndikakudai, garai murudo rwangu. Kana muchichengeta mirayiro yangu, muchagara murudo rwangu, seni ndakachengeta mirayiro yaBaba vangu, ndichigara murudo rwavo. So kada ustarisa nawo yekugarisana yacho iri kutangira panhau yelove. Chinoita kuti iwewe kana kuti une mudzimai munge muchigarisana zvinototangira panhau yelove. So pakati pako iwewe mutendi naKristu Jesu panofanira kunge pachitotaurwa chinhu chinonzi love. Ndo chinototanga kutisunganidzai kuti panzi paine kugarisana, iye achigara mauri, iwewe uchigara maari, pava nekugarisana. So iye Baba vakamuda, iye ndokuda isusu ndokutifira. Saka Baba zvavakanga vamuda zvakaita kuti akwanise kunge achichengetedza yaari kuti macommands aBaba vake. Zvimwe chete nesuwo tikufanira kunge tichichengetawo futi macommands ake, nekuti iye akatidawo. Izvozvo zvinobva zvaita hochekoche yekuti isusu tisvike pakunzi tagarisana naye. Saka nawo yekugarisana yacho uri kubva watonzwa, ndoda kuti ndidzokorodze apa. Ari kubva ati iye, as the Father has loved me, so have I loved you. Now remain in my love. In my love. So kugarisana kwacho kuri maringe nezverudo. Ndokuri kuita kuti muve nekugarisana. Ende munongonzwisisa nawo yelove kuti pane love hapasina kupesana. Pava nekufambirana, pava nekunzwisisana, pava nekuita zvinhu zvine direction imwe chete. So iye akakwanisa kugara murudo rwaBaba vake nekuda kuti aichengetedza zvavaimurayira. Isusuwo tinofanira kunge tichiteedzerawo futi zvaanenge achitirayira kuti tiite. Tava nekugarisana. Ipapo tichakumbira zvatinoda akatiitira. So ndakuenda kunodzika zvakare. Taona kuti inhau yelove. But ndada kuenda pacommand yacho kuti what is the command yaari kumbotaura kuti anzi ichengetei. So ndakuenda pa John 15:12. My command is this: love each other as I loved you. So that's the command yekuti tidane. Takangodanana chete, that's the command inotoita kutoti pakanga paine love pakati pedu isusu, iye achanga achigara matiri nesuwo maari, tava nekugarisana. So we can ask now for anything what we wish, iye akatiitira. Ndinotenda kuti mumwe munhu abatsirikana nekashort sermon ikaka, unogona unongo zviviri zvitatu. Atende.